Tinoti kwazoi vatendi. Tinokwazisana kapano pakirawo pamadzibaba Chitumbeni sekuru Gokwe. Tichitibatsirane kazvinoti vhiringidza nekuti dzimaidza mukurarama. Handitika kune madzimai anochema chiti aiwa wakachongwe isusu tine problem kai kuti tikaenda kunguwa kwedu kwatimiri azvimiri kungorwa muchokocho. Aiwa nhasi tauya akati tibatsirane nedambudziko rororo rekubhilidha kasingaperi. Nhasi tati tiwe tibatsirane. Azvimboti zvomboda kana time kana zvomboda kuita sei. Zvaunongoita mwanasikana handiti unotora zimbe rako rine moto handitika. Wotora zimbe rako rine moto wodonhedzera ropa riya. Wodonhedzera ropa riya wobva warasa zimbe riya kwausingarioni. Ubata nyaya dzacho. Kwausingabva wasangana narozve. Kwaunenge wakanda zimbe riya parinongodzima kwaro. Ndokutopera kwezvinhu. Ndotopera kwedambudziko edza ukaroiwa kana kuti wakaita sekana zvinhu zviringoitikawo zvega kungonopera kwazvo. Ndokunoperera kwedambudziko. Saka tiri kukurudzira kuti batsiranai muudzi wamwe ikoko. Kuna vamwe vane matambudziko iyayo ekuita period isingaperi nechirungu. Anoenda kuperiod isingaperi. Unongotora zimbe rako ratya. Zimbe rine moto kwete risina. Rine moto riya. Wotora zimbe rine moto zvokuti moto irodzika mutoro hazvina problem. Wodonhedzera drop reblood paya. Kwete kubva waridzima iwewe ka. Aiwa unofa urisiya richiri kupfungaira ka. Wobva warasa zimbe riya. Kwausingarioni warinoenda ikoko hamene ikoko wobva wati wakafuratira. Wobva waita sei? Wobva waenda. Ndokubatsirika kwako kwaunenge waita sei? Kwaunenge waita. Tinopa tutenda tinoti stay creative. Chikutendai vari kusubscribe chikutendai vanoramba vachititsigira. Vachinoti aiwa maskits here aiwa. Nguva yemaskits toite maskits ka. Nguva yemadzibaba Chitumbeni nemadzibaba Chitumbeni. Tinoda kuti tibatsirane. Tichibatsira china mberi chiti stay creative. Tinokutendai.